Very sorry. Lady P zvakamira sei uri kuzigona sei? Takamirira guest wedu handizoti chiri kuitika. Ndofunga network yacho inenge isina kumira zvakanaka kusaidi kwake koko. Muzuva ranhasi tina Nyanduri General Fire Colosso. Lady P ndibatsirewo kushare that link kuma WhatsApp groups. Naiga. General. Hello? Rega ndimbobate guest wacho ndinoti chiri kutora nzvimbo. General nde lingi. Pane rimwe randaisa izvezvi recently pa comment section. Saka ndoita sei chiri kuitika? Let me try again. Ko timbotraya nerimwe lingi randaisera. Because ndatokansela ndakatangisa futi. Ndotaurawo. Video. Saka manje apa meyatimbone. I don't know kuti zviri kufamba sei apa noti. Handichazive manje zviri kufamba sei apa. Regai ndimbotraya kuita nemwe fondo ndichiri kuitika. Sorry. Pakaipa. Kana kuti something is wrong. Ameno zviri kuitika kuna guest wedu hama, so takumbotraya kuona kuti tingaite sei. Haasi kukwanisa kunge kuva achipinda mustudio, so regai tione kuti tingaite sei, but todzoka manje. Rambai muinesu handitika. Handisi kunazoziva kuti chiri kutora nzvimbo.